Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Nyaya yandikunza pano yakamira sekudai: inini nevabereki vangu tinopota tichienda kumba kwedu kuBrook, but tinogara muHighfields. Pamba patinogara tinotoroja mukoma, even though vabereki vangu vari vanhu vane mari zvekuti nawo ndakura kudai ndava kutanga kuzvibvunza kuti saka what is the purpose yekuti vanhu vange vachinzi vakaromba yet tichirarama chilife chekutamburira kudai. Hakusi kunzi tinoshaya zvekudya, asi vabereki vangu nemari iyo yavainayo tingadai tiri vanhu vekuti tingadai tichitorarama life iripo. To think kuti titori neimba iriko kuBrook, it is a mansion uye zvekare aina munhu anogarako. What is the purpose yekuti unovaka mansion inenge iine marooms akawanda kudaro kumasuburbs then yongogara yakadaro pasina anenge achigaramo mumba imomo? Ungasira vana nhaka yakadaro here? Kana vari sevabereki vangu, ivo vanongofambisawo havo nguva nekungotengesawo pamusika, but baba vangu vanongononga mari pavanenge vachida kutenga zvavanenge vachida kutenga, but havakwanise kuti vange vachishandisa mari madiro. Kunyangwe motikari chaiyo, motikari inofamba nababa vangu mukoma, kana ndikazokutumidzirai mapictures emansion yedu yekuBorodale munoshamisika kuti it is impossible. Baba vangu vanofamba nechimwe chiscrap chemotikari zvinotonzwisa tsitsi, yet munhu anokwanisa kana kungonhonga ingava iri 50 kana kuti $70,000. Mari iyoyo kuti uzoziva kuti inoshanda chii hakuna anoziva, kana ivo vakatadza kundipindura mushure mekunge vandiudza kuti ivo vakaenda vakanopiwa mushonga apo pavainge vachiri kushanda kuFawcett. Saka vakabva vachizoita dhiri pabasa, ndokubva vanhu vachizotanga kusungwa because painge paine umwe muIndia uyo ainge aine chishopu chake, ndokubva achizobirwa baba vainge varimo mudhiri racho iroro. Saka vanhu pavakatanga kusungwa, baba vanoti vakabva vachizoenda kun'anga, vakabva vachizonopiwa mushonga uyo wavakanzi vaifanira kuti vange vachizoushandisa until vamwe vanhu vose avo vavainge vakapinda navo mumadhiri vachizonzi vanenge vasungwa vose. Baba vanoti ndobva zvakatangira ipapo. Mushure mekunge vashandisa mushonga iwoyo, baba vanoti vakazodzokera zvekare kun'anga, vainge vava kuda promotion, vakazopiwa promotion vachiri kuFawcett ikoko, vakabva vachizototanga kutofamba nemotikari dziya idzo dzinotakura mari mumakambani dzichiendesa kumabank. After that vanoti vakabva vachizodzokera vakati vainge vava kuda mushonga wemabusiness. Kubva ipapo history yacho vabereki vangu havadi kunyatsoda kubuda pachena kuti chii chakazoitika after that, but vakandiudza izvi mushure mekunge ndaramba kuenda kunotsvaira kuimba yekuBrook, because kana ndikaenda ndiri ndega mukoma dzimwe nguva ndinokwanisa kuti ndichitsvaira pangava pari panze kana kuti mumba ndinongofenda. Pandinomuka ndinobva ndaona kuti ndinenge ndakakururwa hembe, uye zvekare ndichitoona kutoti panenge patori nehurume hunenge hwadururwa padumbu kana kuti pazvidya zvangu. Saka ipapo pavakazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichienda kunotsvaira kumba, ndakaramba ndikavaudza kuti kwete, tangai mandiudza kuti chii chinoitika kuimba yekuBrook, sei ndichingogara ndichifenta
apo pamunenge mandituma ndiri ndega, ndipo pavakabva vachizoti tava kuenda tose. Takabva kuHighfields tikaenda kuBrook, ndokubva baba vangu vachizonditi uya kuno. Takaenda upstairs kune imwe room iyo yavainge vakandiudza kuti kana ndiri ndega handifanire kuti ndinge ndichiklina kuupstairs, ndinongoklina marooms ekudownstairs chete, but kana ndiine vabereki vangu tinokwanisa kuenda kuupstairs. Takabva tachizoenda mune kamwe karoom. Muroom imomo mukoma ndakaona kuti mainge muine coffin rainge ririmo asi risina munhu. Vakabva vati coffin iroro ndiro rakashandisiwa pakavigwa gogo amai nyakubereka baba vangu. Vakazonofukunura guva ravo vakatora coffin. Vakandiudza kuti ndo zvimwe zvaikonzeresa kuti ndinge ndichizofenta. Ndobva ndamuka, ndobva ndaona kuti ndinenge ndichiratidza kuti ndinenge ndabva mukubatwa chibharo asi nemunhu wandinenge ndisina kuona. Vakagara neni pasi mushure mekunge vatanga vapfugama vose vari vaviri, vakatanga kuuchira vakatarisa kucoffin vachiti mwana tava kumuudza zvinhu zvatava kumuudza, chiregedzai kuti munge muchimuratidza zvinhu zvinozomutyisa zvikamuvhundutsa akabatwa nebuka. After that baba vangu vakaenda vakanotora rimwe jira iro rakanyuka mukofini imomo. Vatora jira iroro vakabva vachizondifukidza kumeso, vakabva vachizobuda neni muroom. Tabuda ndipo pavakabva vachizodzosera jira mukofini vakati usacheuka. Ndikatanga kufamba ndichidzika kudownstairs. Vakabva vachizogara neni pasi vakandiudza kuti imba vainge vakanzi yainge isingafanire kuti inge ichigara munhu nekuti vainge vakakanganisa mhiko, because vaifanira kuti pose pavanenge vabata mari vaifanira kutanga vaenda vonokumbirira paguva ragogo sezvo vainge vakavauraya as a sacrifice. Vobva vavaudza kuti ndine mudziyo wangu wakati wandiri kuda kuti ndige ndichitenga, saka mhai chisunungurai mwoyo wenyu ndinge ndichikwanisa kuzoutenga mudziyo iwoyo. Asi baba nekuda kwekuti vainge vaona kuti vainge vava nemari vakangotozvitengera imba yavo yekuBrook. Vakabva vachizonzi sezvo vainge vakanganisa kutenga mudziyo vasina kutanga vasuma, even though vainge vava landlord but vainge vachazofa vari murombo vachiroja vachirarama chilife chekutamburira. Saka mumwoyo mangu vabereki vangu vachindiudza zvose izvi ndakangozvibvunza kuti saka zvinogobetsereiko kuti unge uchinzi une imba yakanaka kudaro but yeti uchirarama chilife chekutamburira. Asi vabereki vangu ipapo havana mhinduro. Zvatinoita pawiki tinokwanisa kuenda 2 times. Kana tikaenda uri musi weMonday tinozoenda zvekare uri musi weThursday kana kuti musi weFriday tichinoklina. Patinosvikako mukomanashi payadhi panenge pakazara marara kuratidza kuti panenge pakatomboitwa mutambo like a braai or a party. Then kana muri semumba mukoma unotoona kutoti mumba munomu munoratidza kuti mune munhu anogarapo, ende apo patinenge tiri busy tichiklina panotosvika mapenzi 2 kana kuti 3 avo atinenge tichifanira kuti tinge tichizopa maleftovers, because zvatinoita mukoma tinobika chikafu chakawanda, tinobika sadza muzibhodho, uye zvekare kana dziri sehuku tinotobva kumba titori kana nehuku 4 kana kuti 5, then tobva tachizodzibika asi hatise salt munyama yacho, then tobva tapakura. Tinopakurira mumalunchbox. Malunchbox awa atinopakurira sadza racho anenge ari 20, then tinongomasiya arimo mukitchen asi tinenge takamaisa pafloor. Kana tapedza kudaro then tinobva tachizobuda mumba takafuratira kugedhi tichifamba nenhende shure. Patinosvika chikafu icho chatinoona
chimwe chinenge chisina kudyiwa chikapera mumalunchbox tinobva tachizochiisa murusero, then baba vangu ndivo vanozoenda kugedhi kana kuri kunzi vakanzwa kuti kugedhi kunenge kuine munhu anenge achinoka, kunyangwe gedhi riri kure, but baba vangu vanotozvinzwa kuti pane munhu ari kunoka kugedhi. Vanotoenda vakatobata rusero runenge ruine masadza mamwe anenge ava kutoorera. Pavanosvikako vanotoona kutoti kunenge kuine benzi rinenge ririko rakatomirira chikafu ichocho leftovers, then vanobva vachizoripa benzi iroro. Anoramba achingouya mapenzi iwawo kuzosvika leftovers achizopera. Kana tapedza kushanda tinofamba nenhendeshure kusvika kugedhi tisingatarisi kumba, then tobva tatopinda mumotikari. Motikari zvekare haitotendedzwi kuti inge ichipakwa padhuze nepamba, tinotoipaka kana kumashops totofamba netsoka tichienda kumashops. Chilife chacho mukoma ndechekungotamburira, yet baba vangu vane nguva yekuti vanokwanisa kungonhonga mari yakawanda. Chandiunza pano ndiri kuda kubvunzawo kumhuri yeZimbabwe kuti zvandiri kuda kuita zvinoita here kana kuti ndinozotokanganisa even worse. Zvandanga ndiri kufunga kuda kuita ndezvekuti kana ndikatumwa kuenda ndiri ndega, pandinenge ndava kubika nyama yehuku idzo dzandinenge ndaenda nadzo, pandinenge ndobika paya ndobva ndatora salt ndobva ndamwaya munyama imomo, sezvo vabereki vangu vakandiudza kuti huku yacho yatinenge tichibika haifaniri kuti inge ichizoiswa salt. Kana ndikaita saizvozvo, will it stop my parents from doing all of these rituals? Ndo mubvunzo wangu kwandinawo mukoma. Ndisvitsireiwo kumhuri yeZimbabwe. Do not publish my name please. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Hanzi kurarama chilife chekutamburira, yet vabereki vangu vane mari but vanongoitawo zvekungotengesa pakamusika imomo muHighfields. Uye zvekare hanzi baba vangu vanopota vachinhonga mari, hanzi vanokwanisa kunhonga kana mari yakawanda zvekusvika kuma70k, but mari iyoyo havatendedzwi kuti vange vachiishandisa the way yavanenge vachida kuishandisa. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. She was actually joking and saying, hanzi ndakato order a Christmas tree as per the instructions dzandakapiwa nevabereki vangu online. The Christmas tree will come very soon, then tichatoenda totonoisa muChristmas tree wacho iwoyo kumba kwavo ikoko kubruku yama1. Zvinoreva kuti pamba ipapo patori nezvidhoma zvinogarapo, ndokusaka vachizowana mumba makasviba uye zvekare nepayadhi hanzi panenge pachiita sekunge vanhu vanenge vakaita pati mabiko, ivo vobva vachizotanga kuklina. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndauya pano kuti ndige ndichikuudzai izvo zvakaitika apo pandakabatwa nemaCIO ndikazodzoserwa kumusha mushure mekunge ndaedza uye tainge takatowanda, tainge tava kuda kusponsor a gorilla warfare. This was after 2008 paya zvinhu pazvakambonetsa muZimbabwe. Saka I was heavily involved in politics, but not politics dzemaparty, because ndakaona kuti
zvemaopposition ivo vainge vakatotengwa nehurumende kuti vange vachingovharavhara. Saka we wanted to start a movement yekuti tainge tichazomutsa chimurenga muZimbabwe, but ndinozvidemba sezvandainge ndakaudzwa nemudzimai wangu, akanditi dai masiyana nazvo, let us focus on us and our children, tikwanise kuzosira vana vedu nhaka. But kana mukada kuramba muchifamba murodhi yamuri kufamba muri mairi, vana venyu vachazosara vachitambudzika nekuda kwezvamuri kuita izvi. But ndainge ndiine nharo mukoma. I was a doctor, a medical doctor, and I left a very comfortable life in the UK to fund a guerrilla war in Zimbabwe. Now I am stateless, if you know what it means. I am broke mukoma. Saka ndauya pano kuti ndige ndichingokuudzaiwo mafambiro akaita nyaya yangu kusvika tichizonobatwa muBotswana tikazoendeswa kuZimbabwe, and the escape and trying to go to America. To my surprise mukoma, I was deemed as a terrorist when I tried to go to America. Uyezvekare, I was deported from the UK since America had issued that I was a terrorist, yet some of the support we were even getting it from other secret agency CIA, but vari veku America. It came as a shock kwandiri, and I destroyed my life like that. My wife is married. She remarried when I was arrested because ainge akatondiudza kuti izvi zvauri kuita, I am not in support of that. Dai tango shanda tichizviraramira life yakanaka, and me being a breadwinner, I regret mukoma, because a lot of people were depending on me, especially my relatives. Pandakazosungwa, the whole clan, mhuri yangu yose yakatanga kutambudzika. Not my kids, they were being supported by their mother, but vaning'ina, vana vevaning'ina, uye zvekare nemaparents angu. Baba vangu vakafa ndiri mujeri, and when I came out, my whole world was turned upside down, because zvandaifungidzira kuti zvainge zvichazoitika, I thought kuti in the Western world they were going to deem me as a hero nekuda kwekuti ndainge ndakasungwa, but mukoma, I can't even go to any Western country. So yambiro yangu kune vamwe vanhu avo vanenge vachiraramawo life inenge yakanaka, kana avo vanenge vachiriko kuZimbabwe vaine tarisiro yekuti nerimwe ramazuva vanenge vachida kuti vange vachizobuda munyika, munokwanisa kuronga zvinhu makawanda. But kana kuri kunzi ukazobatwa ukasungwa, ziva kuti yako mhuri ndo inozosara ichitambudzika. And Zimbabweans, we do not support each other, especially kana ukajoina a movement. Ziva kuti kana ukanzi wasungwa unotambura ndiwe nekutambudza mhuri yako. Vamwe vanhu vanoramba vachienderera mberi neupenyu hwavo. Kunyange dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaurawa mukoma, ndingadai ndakangourawa zvikatongorova, vanhu vaingorwadziwa vongoti zvaitika. Vanhu they quickly move on, and they change masides and mamovement muZimbabwe. Panoti kana pakaitika chinenge chaitika, the movement will change. Back in those days mukoma, I had papers, I had a decent job, I had a house in a very quiet town, my family was living a very comfortable life. Mudzimai wangu aiwanzokundiudza mashoko ekuti we survived, let us focus on us now, but I did not want to listen. Mukoma, I was angry. I would spend nights listening kuma news channels, mainly those that are promoted by Western countries. Uye zvekare ndaingogara ndichingofunga about the poverty that was in Zim, corruption. Saka ndainge ndava kuda kuti ndinge ndichibatsira nyika yangu kuti inge ichiwana rusununguko zvekare. So I joined my WhatsApp groups, my Telegram channels, uye zvekare tikazotanga kuronga ma diaspora discussions that we used to have
kupandainge ndichiri ku-UK, we told ourselves kuti zvatainge tichita izvi zvainge zvichazosunungura nyika. That is where it all started. Saka takabva tichizoronga kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoita a fundraising for security training, uye zvekare we were supposed to have our own militia tichibuda tiri muBotswana totanga kupinda muZimbabwe sezvo kuBotswana uko kuine base reAmerica. Vamwe vedu ameno kuti maconnections vakazomawana sei, but tainge tava kutotaura nemamwe maagents ekuAmerica, maCIA avo anobetsera avo vanenge vachida kuita regime change kunyika kwavanenge vakabva. Paya pamunonzwa zvichinzi mune imwe nyika munenge maitika a movement inozokonzeresa regime change, vanenge vawana sponsorship kubva kuma western governments. Saka takakurudzirwa kuti tainge tichifanira kuti movement yedu inge ichizova iri based muBotswana. If it was going to work out, then it meant kuti tainge tichazowana sponsorship uye zvekare nerubetsero rweAmerica, but this was going to be done not officially. Zviya zvekuti kana mukazobatwa, America will deny and it will say kuti these people we do not know them, sezvakazoitika kwatiri kuti takabva tanzi tiri materrorist neAmerica. MuBotswana ndimo matainge tava nesafe house, uye zvekare taitotumidzira ma200 here, ma500 here and there, because our movement, what we wanted to target was that even though tainge tiri mashona, but tainge tichida kushandisa that idea yekumanipulata vanhu vanenge vari kumatebeleland so that they can have an uprising. Tichida kushandisa zvakaitika in the past paya pakaitika kukuraundi, tikati kana tikatanga kusponsor avo vanenge vari muma remote villages kumatebeleland, if we can spark an uprising, then vamwewo vanenge vari kunana mashonaland kana kuti kunana manikaland, hoping kuti they will also join the movement. We told ourselves kuti this revolution, it was going to happen. Asi mukadzi wangu akandipa zvekare a warning. So we started to have a lot of contacts from international backers, mainly America, and we believed kuti it was going to be explosive. So then that was when takabva tachizonzi kwainge kuine a strategic consultation. That is the message that I got from one of our contact, uyo ainge ari kuBotswana, ndiye ainge ari our access guy. He invited us to that strategic consultation. Akatiudza kuti pamunouya konoko, just make sure kuti you travel alone, musauya nevakadzi venyu kana kuti vana, because here you are going to meet other American agents who are interested akati in democratic transition. So we were too drunk on purpose mukoma, we did not plan properly like what we used to pose up pataienda kuBotswana. I told my wife kuti since we had other businesses mu UK, I was going there for a business conference. She said okay, it's fine. We then landed mu Botswana. Everything went wrong within the first 12 hours. Tichangosvika mu Botswana, hana yangu yakatanga kurova, ndikatanga kudedera kutobvunda as if I was about to have a fever. I did not understand what was really happening with me. We were picked up by other men, vamwe vanhu vatainge tisingatozivi, avo vakati they were also part of the movement, vainge vari mandevele. Saka patakanzwa vachitaura chindevele, we gave ourselves hope, tikati it's obvious havangambove vari vanhu vanenge vari vatengesi. Then we arrived at our safe house, but takaudzwa kuti this was a new safe house. That night we went to bed early, but pachikafu chatainge takanotengerwa kurestaurant tikazodya, I think vane zvavakazotiisira, because I woke up mushure mekunge ndafila kuti no man, tinenge tiri motikari, I'm not in bed. When I woke up mukoma, ndopa ndakabva ndachizoona kuti we were at the back of a pickup asi yainge iine canopy.
tainge takasungwa. Handizivi kuti vakakrosa nesu border sei, but takatokrosa border takatosungwa, uye zvekare motikari haina kana kutombosechwa. Even when we were traveling before we reached the border, tarisiro yangu yainge iri yekuti by the time patinosvika kubhodha reBotswana neZimbabwe vainge vachazobatwa, because Botswana tainge tichitozviziva kuti the government at that time yainge ichito support regime change muZimbabwe. So we knew kuti if we were by the border, kana vakazoonekwa vainge vachazosungwa. But to our surprise, motikari haina kana kumbosechwa. When we crossed into Zim, that was when pandakabva ndaziva kuti mudzimu wainge wadambura mbereko. We slept in Zim that night. We were delivered to these other guys, and during the interrogation, what surprised me, Mukoma, is that they knew everything. Vainge varimo muma Facebook groups avo atainge takagadzira, where we used to communicate. Vaitoziva nemari dzataitotumidzira, how many times a month we would send money to Botswana. So we were charged under yavanoti national security laws. Mukoma, vaya vaunenge uchifungidzira kuti vanokwanisa kuzomira newe havamuzombobatiki panhu pakadaro. What I realized is that freedom is an illusion. When I tried to return to the UK, that was when I received the most heartbreaking news of my life. I was denied boarding. When I tried to approach the embassy, that was when I learned that my status had been revoked. You know why, Mukoma? I was said to be a national security risk yemu UK nekuda kwezvatainge takaronga kuti tinge tichizokonzeresa an uprising. The Western countries, they will only favor you kana kuri kunzi vakakushandisai for regime change, then regime change yacho ikaitika. Asi kana kuri kunzi mukashandiswa zvikaramba, vanobva vati uri an extremist, and you do not want to be called an extremist because unenge wangofanana nana Al-Qaeda kana vana Osama bin Laden, so that vasingazivi about national security can understand even more. When I tried to transit through Europe, I was detained in Germany. I was asked a lot of questions if I was in any way linked to Islamic organizations as well, like vana Ali Shabab, zvinhu zvandainge ndisingatombo zivi. I tried to go to the US, the same country that were supporting us, but Mukoma, nditori ne permanent ban. I was denied permanently. Reason, it is because of extremist activity. When that happened, Mukoma, it crushed me. I lost my job, my house, my wife, and my kids as well, because I can't be with them. Mukadzi wangu iyo zvekuZimbabwe haatozvifariri. Worst of all, nezvakaitika izvozvo. And the movement that I used to give money to, they moved on so quickly, Mukoma. Ndonguva iyo apo vanhu pavakatanga kuzongofomawo zvimwe zvima political parties zvitsva, those that we had tried to donate money to, it was as if they never knew about our movement. Parizvino Mukoma, I just live a very quiet life. I learned a very hard lesson. What I just want to tell people out there is that in whatever that you do, ziva kuti chakakosha pasi pano vana vako, imhuri yako. Kana uri mukadzi, murume wako nevana vako ndo vakakukoshera. Kana uri murume zvekare, mukadzi wako nevana vako ndivo vanenge vakakukoshera. Sometimes zvinokupa a feel good in your heart kana muchita zvamunenge muchita muchironga pama WhatsApp, but kana ukazobatwa ziva kuti unenge uri wega. Avo vaunenge uchifungidzira kuti
they are your comrades. Ndopa unaona kuti hakuna zvakadaro, everyone is focusing on his or her life. Vanokupushira kumberi kuti itachakati kuti tinge tichikwanisa kusunungura nyika, but kana wava wega manje wasungwa, that is when you will realize kuti hazvina maturo. It is you and your family. I learned a great lesson. Ndainge ndisingatozvizivi kuti kunyangwe nyika ichitosapota regime change, but ivo munyika mavo vanenge vasingatodi vanhu vanenge vaine a dangerous mind, those that plan to throw the government down like what we were planning to do in Zimbabwe. One question that I ask myself is, saka zvatainge tichida kuti munge muchizoitika violence yakadaro muMatabeleland, kana kwanga kuri kunzi vanhu vainge vachazofa koropa revanhu ivavo, some of the people that were innocent, ropa iroro kudeuka kwaro ainge aine mhosva ainge achazova ani? Isusu here vainge vachita incite violence? Because our plan Mukoma was to use that natural tribal hatred between Shona and Ndebele. Tainge tichida kuti vemuMatabeleland vange vachizoti we want to form our own country, izvo zvainge zvichazokonzeresa kuti kunge kuchizova an uprising, but we were arrested Mukoma muBotswana. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvinotyisa, but vedare munozvionawo sei kuti strategy yavo yavainge vainayo, is it good for the country or is it bad? Kuti vainge vachida kushandisa tribalism, hanzi tainge takaronga tikadivide Zimbabwe into sections, tikati Mashonaland tinoisiya, then todila neMatabeleland. VekuMatabeleland vanenge vachiudzwa kuti you do not have any support at all, so you need to start your own country. Then VekuManicaland zvekare hanzi tainge tichida kuti tinge tichizokonzeresa an uprising, tichiti honai tarisai muone kuti mugovernment kunongotonga mazezuru nemakaranga, hanzi zvainge zvichazokonzeresa tribalism izvozvo, then an uprising. Zvinenge zviri zvinhu zvakanaka here maonero enyu mhuri yeZimbabwe kuti vanhu kana vachironga voronga zvakadaro? Hazvizokonzeresi kudeuka kweropa rakanyanya here? Tell me what you think in the comment section. Vari kuti ivo hanzi pamunoronga zvinhu zvakadai hanzi munoronga makawanda ende vanhu vanenge vachikupushira kumberi, but kana ukazosangana nemaproblems hanzi inozosara ichitambura inenge iri mhuri yako. Asi avo vanenge vakakupushira kumberi vachiti you are the leader, you ndi unofanira kuti unge uchilida, hanzi ivo they will continue living their lives as if nothing happened. Hanzi mukadzi wavo aigara achivaudza kuti let us focus on us. We came here to the UK to work. Let us focus on us and our kids. Do you agree with what my guru used to tell Mukoma vedu ava? And is it fair zvavakazoitwa ne America to be labeled as an extremist? Is it fair? Yet ndivo vainge vachitova sponsor, vachitopiwa hope yekuti kana kuri kunzi mukakwanisa kukonzeresa an uprising muMatabeleland, then it will give America a reason to go into Zim. Then zvaramba vakabva vachizonzi ma-extremist, vanhu vari dangerous. Yo yapakaipa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.